Greetings to you all. I'm Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadhiniwa prayer group. Luke chapter number 5 from verse number 5. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the nets. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both the boats, so that they began to sink. When Simon saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. May God bless the reading of the word. I just came with this declaration, Manero Anas. Yandati Inguva yekubata. Ngozi vauti ningotaura kuna umwe munhu manheru anondisati ndarara. Ari kuti ndaane nguva ndichinamata, asi handisati ndapindurwa naMwari. Anoti ndaane nguva ndichikwira makomo, asi handisati ndapindurwa naMwari. Ari kuti ndaane nguva ndasowa masidzi, asi handisati ndapindurwa naMwari. Ndauya kuzodeclare semuprofita, nekuti Jesu achisvika pana Pita, Bhaibheri rinoti vakanga vashanda usiku hwese, hapana chavakanga vabata. Asi achisvika anowana vaakutopeta maneti. Asi nemhaka yekuti muprofita, nemhaka yekuti munhu waMwari, nemhaka yekuti umwari hwakazara maari, uye anoziva authority iri pamusoro pake, uye anoziva baba vake vakamutuma naMwari wake waanonamata. Anoti varume dzorerai maneti mumvura. But Peter anoti mambo, taane nguva tichiraura, asi usiku hwanhasi hapana chatabata. Experience yekuraura tinayo, asi zvemanheru anhasi kwatoedza hapana chatabata. Asi Jesu anoti dzorerai maneti mumvura. Pane mudzimai wandauya kuzoencourage, ndiri kuuya kuzodeclare mukati meupenyu hwako manheru ano, dzorera maneti mumvura. Nguva yekubata yakwana. Dzorera maneti mumvura. Nguva yekubata yakwana. Manheru ano ndichideclare, pane vazhinji vari kunobata, pane vazhinji vari kusangana nemunhani, pane vazhinji vari kunowana mabasa, pane vazhinji vari kunowana mamarriage, pane vazhinji vari kutakura mimba, pane vazhinji vari kuporeswa kenza, pane vazhinji vari kuwana michato. Yanguva yekubata. Ndatumwa naJehovha manheru ano, zvanzi dzorera maneti. Pane zvaakuda kubatika. Manheru ano dzorera maneti. Wangu wakambonamata for 20 years. Wangu wakambotsanya for 40 days. Wangu wakambopa thousands of dollars. But zvanzi naJehovha, dzorera maneti mumvura. Pane amai vandauya kuzodenda, dzorerai maneti manheru ano musati marara. Dzorerai maneti sisi musati marara. Baba dzorerai maneti. Zimbabwe dzorera maneti mumvura. Yanguva yekubata riatarara moshata. Pandiri kudeclare kudaiso, yanguva yekubata. Pane vari kubata mabasa, doors are opening. Pane vari kubata michato, doors are opening. Ribo shata mahaya, ribo kataria, mauteteria tera. Kana Jesu asvika panzvimbo, pane shanduko inooneka. Kana Jesu asvika panzvimbo, pane zvinobatika zvinooneka. Kana Jesu asvika panzvimbo, hove dzinobatika. Kana Jesu asvika panzvimbo, mari inobatika. Kana Jesu asvika panzvimbo, michato inowanikwa, marelationship anowanikwa. Kana Jesu asvika panzvimbo, mabusiness anovhurika. Ndauya kuzodeclare, manheru anhasha, dzorera maneta. Yanguva yekubata, dzorera maneta. Yanguva yekubata, dzorera maneta. So ndorino I declare a week of testimony, a week of open heaven, a week of open doors. Korere ma testimony. Ndiri kudeclare iko zvino, so ndore ma testimony.
Ribosita. Mauteteriata. Pane vari kubata. Pane vari kubata. Pane vari kubata. Pane vari kubata. Ma scholarship evanga. Pane vari kubata. Ma contracts epamabasa. Pane vari kubata. Michato nemaringa. Pane vari kubata. Ma connections anotyisa. Pane vari kubata. Ma helpers ari kuuya. Yasondo rekubata. Ndiri kudeclare minana. The open of heaven. Nyasha ngadzikuone. Manero anosati warari. Chawanga uchita toyo for many years. Chawanga uchiraura for many years. Chisiri kubatika. Manero anondiri kuregedzera nyasha. Pana ari kubata. Pana ari kubata. Pana ari kubata. Pana ari kubata. Ari kupindirwa kubasa. Pana ari kubata. Ritararabosa. Doregedzera nyasha. Semuprofita. Doregedzera soko. Semuprofita. Doregedzera soko. Pana ari kubata. Rivo shatamaha. Pana akapfira kare. Achipachata Maria moto. Uri kubata sondorino. Pana akapfira kare. Achipachata Maria stand. Uri kubata sondorino. Doregedzera soko. Launch unto the deep. Yava sondo. Rekubata. And the Bible says, vakandira pakadzika anotanga kudhonza maneti, but votadza kumadhonza nekuti dzavakanga vakabata dzanga dzawanda, dzakanga dzabatiwa dzauya neuwandu. Ndokudana vakanga vari panext pavo vakati uyai mutibatsirewo. Bhaibheri rinoti vachibatsirwa mabhoti ese anozara. Pano wandauya kuzodeclare wakunobata zvekudedza vepanext door, wakunobata zvekudedza vedzinza rekwako, wakunobata zvekudedza nyika yose, wakunobata ribo shatamaha. May you receive the grace. This weekend you receive the grace. Testimonies ekubata akami. Testimonies ekubata akami. Vari kuda mabasa, vari kuda ma contracts, vari kuda ma connections, vari kuda mari. Riba shatarara bohaya. Nguva yekubata pamuviri. Matererere bosha. Rita taria tererere boha. Nguva yekubata pamuviri. Ribo shataria tara. Nguva yekubata ma contracts anotyisa. Ribo shataria tara. Taregedzera nyasha throughout the whole world. Taregedzera nyasha throughout the whole world. Sondore kubata nyasha ngadzikuone. Sondore kubata chawanga uchivhima kwenguva yakareba. Sondore kubata chawanga uchirera usiku wakasvinura. Sondore kubata taregedzera nyasha in Jesus' mighty name.